Tinokukwazisai nemufaro mhuri yeZimbabwe. Nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, asi ndisati ndatanga chirongwa chanhasi ndoda kuti ndofunga mese munoziva kamboka Andy Brown. Pachigaro chamambo, pachigaro chamambo, ndidairi ndoda uya tinayo muzuva ranhasi. Zuva ranhasi takananganaka nemhuri yekwa Chivero. Ndofunga munotondera pakaitika nhau yemwana akashayikwa wokunotoni uya yababa vanzi ndikati mhepo yakabata pamwana ichitaura kuti baba vakavigwa mumvura. Ndofunga munoitondera nhau iyoyo. Vakuru vandinawo padivi pangu makavaona vachimhanya munguva iyoyo vachimirira kwa Ishe Chivero. Ndokubva mazotoona zvakare tiri padare raChief Ngezi vachitonga paina Chief Chivero. Ndakada kumboinzwisisa nhau iyi kuti iri kubva nekupi iri kuenda nekupi. Ndobva ndaona crossword puzzle yacho ndisingakwanise kuidudzira, asi zvisinei ndosaka achiti zuva nezuva rine zvaro. Nhasi rarimwe zuva. Muzuva ranhasi tinavo vekwa Chivero. Toda kuti tinzwe kuti nhau yeushe yakambonyasomira sei, ndiani mambo. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tutanga nekukuchingamidzai. Taisa zvanza. Aiwa zvinokuzwa. Mutupo chi? Ndimwenda mberi shamba. Mwenda mberi. Mofu yomukono. Mai we. Muri yeZimbabwe inozviziva kuti inini ndina chiheramba mangu, naizvozvo handigare padivi pababa. Mukuwasha. Aiwa handigare padivi. Baba rekedza ndikusiyei tikurukure nemi, asi ndichatoita ndichisefa mubvunzo nekuti ndibaba kamazvinzwa mega patoni zvino zvisina kumira zvakanaka. Chokwadi. Tezvara mungatitaure chii chaita kuti munge muchiuyawo kwatiri zuva ranhasi? Ngoma Andrew, chekutanga kuda kuzivisa kana kuti tichida kumhoresa mhuri yeZimbabwe. Makadi mhuri yeZimbabwe mese tinofunga kuti nyaya iyi tati kwa mambo Chivero ibude pajekerere tizobatsirwawo nevamwewo vari kunze vachikomendawo vachionawo kuti umambo hunogarwa sei. Zvakare chinhu chaita kuti tiuye kuna mukoma Andrew tsika dzedu hadzichatevedzerwa nemazvo, asi president vari kuti izvo tsika ngadzitevedzerwe. Tinotenda president wedu honorable vari kutiwo umambo ngautevedzerwe nokugadzwa kwamambo ngakutevedzerwe zvaiitwa nemadziteteguru edu. Chaita kuti tiuye kuno inyaya yekuti pakaiswa mambo asingagare umambo kwaChivero asiri muroo yeumambo, even pafamily tree haasi kuwanikwa. Mukoma ndingataudzike mbichana ndikuzivisei kuti umambo unoita zverotation. Umambo ukedu kwaChivero unoenda nesystem kati neorder kati nesequence. Imba yanga ichitonga imba yanga iri number 2. Number 3 ndoyo yaifana tipinde, asi zvakatishamisa tichisirwa anonzi Cornelius Chengera Chivesani ane basa rake raanoita muChivero ari go between matibvu namambo ari kutonga. Saka nhasi uno zvatishamisa kunzi ndiye mambo, asi patakaendawo kune zuro pakatachishamisawo pakaita wabata madzimambo vashoma vana vatatu vakanyara nezuro vazhinji ava vachitiwo iyi nyaya iri pachena ngatisei mambo akagadzwa pachivanhu anonzi Tendai Chitine anobva imba yekwamadzoro number 3. Isu ndisinogadzawo mambo kwaChivero tiri vekwachingwere matibvu, asi hatina kupiwa mukana kuti tiite basa iroro. Isusu mushure takavapa mambo, ivo ndo vakatipa mambo anonzi Cornelius Chengera. Handizive here kuti mhuri yeZimbabwe zvinotenderwa here kuti Chiefs Council kana kuti vachundu vega vakataura vega nezuro vachitaura kuti ndini ndataura nemwoyo wangu kuti Chengera ndiye mambo. Nyangwe taona dare rino asiri yemambo, asi tati ngaatonge kusvika afa tozogadzisa nyaya iyoyo. Saka mhuri yese yekwaChivero vakaramba nezuro kuve kusanganisira matibvu anogadza imba yemanyahunzvi vari madescendants anyahunzvi, vanotiwo Chivari vakanga variko kuRainbow Towers, vanotiwo Madzorera akanga aripo zvakare ari juu kupinda umambo hwake, akabhadhara mombe dzake kunyanya asamagadza zvinofanira zviitwe, akataurirwa akapiwa pfuma tsvimbo yake kuti ndiwo mambo. Uye hatina kubva tambomupa ngiri watiko tsvimbo pachivanhu kuti ndiye traditional leader.
asi zvakutishamisa nhasi uno vanhu vakushandisa mari nekuda kuti vasina mari achakwanisa kuti apinde umambo wacho. Ini ndinonzi musiwa chakuchichi Samagadza sezvamunoona ndichibuda pazvivhidhiyo zvakanyanya tadzoka zvakare kuti president ari kuti siyai umambo ugadzwe netsika dzawo, siyai umambo musapindire munyaya dzeumambo, piwai mambo kubva kumhuri. President pindirai munyaya iyi, tarwadziwa chaizvo zviri kuitwa navachief Ngezi nachief Chundu navaivo vadandava nezuro zvakaitika zvairatidza kuti panga pane chikuruku changa chiripo. Chief Chundu vaibuda vachienda panze, chief Dandava vaibuda vachienda panze, chief Ngezi vaibuda vachienda panze vachichinjana nemadzimambo. Zvaionekwa namadzimambo ipapo nezuro mukomaindiro zvinochamisa kuona madzimambo ndio vafanira kuti vasaite corruption, asi tikuona pane fraud inenge yakaitika, tikufungira pane fraud yakaitika nezuro havana kukwanisa kuti vagadzirise nyaya yakatarwa naminister Garo vakati isusu tinofacilitator hatigadze mambo ngazvidzokere kumhuri. Asi nhasi ndiri kuti minister nadirector of traditional leader vachikovo vainzwe nyaya iyi nekuda kwekuti vakanga vativo ngainogadziriswa kuye a good candidate kana kuti the rightful house inonzi iyo madzorera. Isu takagadzira imba yekwamadzorera tiri imba yematibvu, takapedza basa redu vakatipa zvinofanira zvibviswe kana kuti token pachirungu kuti aiwa uya mambo. Tinotaura isu kuti uyu ndia mambo ana moenda mberi tichitaura kumadziteteguru yedu, asi uyu anonzi Cornelius Chivesani haana kurambotaurwa izvozvo even kuti abhadhare chinhu. Hatitambire chinhu ichocho pamusana pokuti hahamo musystem. Prevailing act inotaura kuti kana usina kupinda umambo kubva madziteteguru edu afa haukwanisa kuti upinde kumambo. Unopinda umambo hunge pana mambo agadzwa uine chichemo woenda kuna mambo iye mukomanyedzvo. Zvinondwadza ko ndanzwa mataura zvemamwe madzisha ndisingazive pasystem yenyu yechivanhu. Mamwe madzishe anopindira here nhau yeushe wekune rimwe divi? Madzishe havapindire ipapo. Chiefs Council yakaiswa nehurumende kuti endai munoongorora chivanhu kuti chaitwa nemazvo here, ndo basa ravo ravanofanira vaite. Asi chishamiso ndio vakati uya mambo. Saka takataura na chief Chundu na chief Ngezi pamwe chete kuti chiuyai kuchivero mugadze mambo wache iyeye imimi moenda motaura kumadziteteguru edu kumakomo. Isusu tiri kuti president vakagona kutaura kuti ingaidzokero izvozvo akatorwa aisuzu yakabatwa yaifanira kuti apiwe ndo saini inoratidza kuti haasi mambo. Last week kana last time kana makaona pazvivhitivhiti kana ndi pamasocial media pakutaura kuti is a bogus chief Chengera hafanira kuti ave ari pamberi papo. Makaona mapresident akutaura izvozvo kana mapepa nawo akutaura izvozvo. Isusu tiri kuti isu zvakaitwa nezuro ngazvirivheswe, ngaamiswe kusvika nyaya yedu yapera, yasvika kuna minister, yasvika kuna president, kusvika kune madzimambo ese, kuna chief vakuru vatinoti ndo vakuru vemadzimambo, vana chief Charumbira nevakuru vavo vanenge vari kumberi ikoko. Sezvo tabva kuparliament izvozvi kutaura kunoko hatina kudya izvozvi mukomaindiro nofunge nokugumbuka. Saka tikuti isusu vakuru vemadzishe ngavatore nyaya iyi vamise zvakaitwa kuRainbow Towers nezuro. Zvakaitwa navachundu vachiti ini ndini ndataura, hapana anofanira kuti adhikirei. Vaifanira kuti vataure sedare kuti dare rati zvakati. Saka isu patakatanga kuita kuti tichiita kuti hauna kodzero iyoyo hatina kwanisa kuti murespecte futi zvakare iye chief Chundu nekuti akanga adhikirei ari one kuti ini ndini ndataura kuti Chengera ndiya mambo nekuti president vakamaappointa. President vari kuti izvo endai mugadzise nyaya iyi mutipe munhu, asi pekutanga ndio vakaforwarda zvireva kuti vakamisidza president vakavapa president zvisirizvo vachiti iye ndiye uyo ari apa. Mukaona mapepa ari pano kumaindiro achitina pene memo yamuri kuona iri pachena iri panapa ndiyatenda achitine akabva kumhuri akaenda kwa DA akaenda kwa PA zvichireva kuti kuprovince kwese akanga apedzerwa zvese nyaya dzese. Muchiona zvakadai kurwu yeZimbabwe zvinonyadzisa kuti tinopirwa mambo asina kurekomendwa naDDC muno muZimbabwe. Chinotanga DDC ndiye anorekomenda nekuti ndiye anenge ane mafamily tree, ndiye ane history yake inenge iri kudistrict kwake nekuprovince. Chengera haana even single parinoratidza kuti ndimambo kana kuratidza kuti izvi zvakabva kupi. Zvazvasarira kuti zvifacilitatwe kuna minister, asi iye haana kana kupa rakadai. Pari zvino tine vamwe zvakare vekwaChivero. Tanzwa kuti pane dare rakaitwa nezuro, tingade kuti mutizivise kuti chii chaizvo chakanyatsotora nzvimbo padare iri.
tinotenda vaenduro nemuvhunzo wamavhunza. Ini ndinoitwa privilege Nyandevu, ndiri wemba yamadzorera inova imba yakagadzwa umambo pachivanhu zvinova zvinoteedzerwa izvo zvakataurwa napurezidendi vedu Emerson Mnangagwa kuti vanhu ngavagadzwe ushe netsika dzavo nechivanhu chavo. Saka ini ndinotenda sekutaura kwaita vasamagadza kuti vakagadza imba yamadzorera pachivanhu, tikaita zvaidiwa zvose kuti zviite, tikagadza tikapiwa tsvimbo. Asi chishamiso chakazoitika mukati mezora nezuro ndechekuti mushure mekunge tapa zvinyunyuto zvedu taisa nyaya yedu kumakotsi, koti ikatizivisa kuti imimi nyaya yenyu inofanira kudzokera back since yanga yastembwa napurezidendi. Tikanzokera futi kwamakabva, tikadzokera kunova kuChegutu kwaDA, tikabva kwaChegutu tikaenda kuChinhowe kuprovince, tikabva province tikaenda kuno kwaminista. Minista vakati aiwa mambo haabvi kuno kuofisi yaminista kwamauya, mambo anobva muvanhu, mambo anogadzwa netsika dzake nechivanhu chake. Saka isusu takutofara tichiti nyaya yedu since yaiswa kuchiefs council, chiefs council yakunonzwisisa nyaya yedu. Asi chishamiso chakaitika mukati mezora nezuro chakashamisa munhu wese akanga aripo, kuti chiefs council iri kugadzisa nyaya dzedu. Vangezi zvechokwadi vakanzvenga nyaya, takanga tavasenda bepa senzo vari vakanga vaita chinhu ichi nadandawo pakutanga. Vangezi nadandawo ndovagadza chinhu chachengera ichi. Since vakabvenge vatotaura vane bepa rakatombotipa isu ratinaro rekuti vakanga vati vachadzoka kureview since chengera tanga tanyora objection yedzimba dzose kuti hatonge ane nhaka yake yaanofanira kunge achiita sezvataura panasa magadza izvi. Saka asi chamiso chakadzana nezvo chekuti takupiwa mutongo vachundu mamwe madzimambo ose arimo vakataura vega pachena vakati aiwa zvinhu zvakaiswa zvisiri izvo ende patano kuti vakakanganiswa. Asi sezvo iri hama yenyu chiregerai ichitonga kusvika yafa kana kuti momuuraya. Isu toda kuti vachundu nemashoko avo vakataura kuti tiuraye muchivero hamutongwe nekudeura ropa, usha hudeurwe ropa kuti titonge muchivero. Tiri kumbira mashoko avo vagadzise ende mashoko avo vakataura hana kunaka. Saka isu hatina nguva yekudeura ropa, hatina nguva yekuteedza zvinodiwa nebumbiro remutemo, tichiteedza mutemo yenyika ino. Ndosaka tati tuye kwamutipe zvichemo zvedu kuti purezidendi ngavachipindure munyaya yekuchivero. Bhozi vakusvibisa zita risiriro muchivero inova chiefs council inova yakulidwa tototi inova yakulidwa nevanhu vanova vasiriwo vanhu vane mainterest mukuisa kugadza ushe hwavo. Saka totokumbira dai Zimbabwe yatibatsirawo kuti madzishe ngaasiye dunhu rimwe nerimwe rigadze ishe waro muchivanhu chinotenderwa nedunhu raro nedzinza raro. Nekuti zvezvikada tipa good example, tikatora vachundu kutaura kwavakaita because vachitine vakatopiwa tsvimbo total 100% tsvimbo yepasi inova tsvimbo inoenda kumakomo. Tikatiwo vachundu ngavarati vagadzawo chengera wavo, tinogona kuti ndizvozvo ngavachitora chengera tonodanda navo rekuchiva variro gomo rinodiwa kuti vaende vanogadza muchivanhu chavo, vaende kuchinga mombe nemombe dzinodiwa. Vanozvigona here ivo vari vasiri vemuchivero? Saka regai vanhu vemuchivero vagadze ishe wavo sekugadza kwavakaita, vatenda ichina vakapedzwa chivanhu chavo. Saka tenga takatomira isusu kuti after covid hurumende ichauya kugadza vanhu vachitine paground, vanhu vese varipo semapepa akamaradzwa akanyorwa naDA naPA anova marecommendation avo. Asi akashamisa kataunzwa kuti kuna chengera, ende chinoratidza kuti chengera haasi mambo muchivero. Kusvika pakagadzwa kubva 2019 haasati aizonzorwa kumusha. Chiri kunetsa chiri kuti vachiva mugadze paground hazvisi kukwanisika nokuti haasi kutambirwa pasi nevadzimu. Ende zvakatonyora imwe tsamba yatingate mistake achinyebera DA yemusi wa 7/05 achiti ari kuyazogadzwa kumusha uko akatodika doro nechinechi. Asi doro rakatozengeswa kumashops kumagrosa. Mushure mekunge vaDA vati hatiuye zvinhu zvakadai nyenyu muri pamakakatanwa. Saka nyaya iri pamakakatanwa tiri kumbira kuti zvatauya nhasi kuti tichitaura panapa nyaya yedu ichigadziriswa chengera ngaamiswe zvaari kuita zvese since akabvenga atombostokwa kumashure uko nehaikoti mushure menge yagutsikana kuti haina haasi mambo, ikatombosvika pakumutorera mota ikamisa kutonga. Asi sezvo nyaya akazonzi ngaidzoke back hazoti masimbe kuti azotonga akazomawana kupi. Saka tiri kumbira muzuva ranhasi kuti nyaya yedu ichigadziriswa ngaambomiswa ende pazuva ranhasi tanemekeza mutemo taenda kunew parliament kunosiya bepa redu kumakuru emadzishe kuti nyaya yemumhondoro imboiongororaiwo uori hwanyanya kuchiefs council. Saka taenda kunosiya tsamba kune maofisi evakuru vechiefs council kuna president yakuti vamboongorora uori kuti wachiefs council yekuno kumashonaland
madzimambo mazhinji mama akutoza tautoti pamwe ndo zvakutoita zvekutotenga sekunyaya kuchivero iri pachena iri clear haina kana kumbobvunzwa zvekuti vaimbopedza kana 2 hours nokuti patakaenda kuna chikova vakatota kuti mimi nyaya ingaidzokera kugera kuti igadziriswe zvinoti vakatenga kuti pane zviripo zvakakanganiswa ndosaka yakanzi igadziriswe asi iwo havana kwanisa kuuya kuzogasa nyaya iyi vauya kutototi vatoya kuzoratidza chidhikiteta chavo kuti hasi kuzobvisa chengera tongoisa chengera yemuchida musingadi ndikutsara kwavakaita nezuro saka chinorwadziwa mhuri yezimbabwe kuti dai varegedza vasiya umambo vagadzwa netsika dzavo nechivanhu chavo sezvino zvinokudzwa nehurumende yezimbabwe. Mhuri yezimbabwe zita ndinoitwa Victoria Miveswa kana kuti Maigumbo Chuma ndiri muzukuru wekwachivero. Inini chishamiso chakandishamisa paRainbow Towers nezuro ndechekuti mambo Ngezi, mambo Chundu, mambo Dandawa ndo madzimambo akacheya meeting kuRainbow Towers. Vari pakati pekucheya meeting zvese zvataurwa nevamwe vese vandiri kuteera tsoka dzavo panapa. Asi chishamiso chinongorwadza nekuitika ndechekuti mudunhu rekwachivero mune masvikiro emo vana mbuya nemhasvi vakakwanisa kunongedzera imba yamambo ari kupinda vakanongedzera kuti imba yekwamadzorera vakaisa tenda ichitine vakamuitira chikaranga chavo chinoratidza kuti vaisa mambo mudunhu mavo. Uyezve chimwe chinorwadza ndechekuti mudunhu rekwachivero rine zviwanikwa zvakawanda zvinokwanisa kuraramisa mhuri iyoyo yekwachivero sevagari veko. Mune zvicherwa, mune varimo vanorima vakawanda asi nekuburikidza kwezvinhu izvi zvanga zvichiraramisa mhuri idzodzo nekuti zvicherwa izvavo zvakasununguka maringe nekuti zvava zvakagadzirwa nevanhu vepasi neumambo hwavo. Asi iko zvino tatarisana nenzara yakaomarara mudunhu rekwachivero kuburikidza necorruption dziri kuitika muumambo. Kana kwachivero kusina kunaya mvura nzara ichaenderera gore rino nekuti mambo aripo haakwanise kuti anotikumbirira kuti tinairwe nemvura mhuri idye igute. Saka tatichikumbira semhuri yekwachivero kuti madzimambo ngaagadzwe semugadziro wetsika dzedu dzechivanhu kuti zvinhu zvedu zvigofamba mune zvakanaka. Handifunge kuti mumwe mambo anogadza mumwe mambo nekuti iye ane dunhu rake netsika dzekudunhu kwake. Saka tsika dzekwachundu kana dzekwadandawa hadzisiri idzo tsika dzekwachivero. Hakuna munhu anoteurira mudzimu wemadzitateguru asi rake sekutaura kwaari kuita anangezi. Mudzimu wakwapamombe hauteurwi kwachivero. Ngezi haana masimba ekuti anopinda mumaninge ekwachivero achiita zvechivanhu. Saka taikumbirisa kuti nyaya yavaCornelius Chengera iri kuramba ichinetsa ichivesana ipedzwe paruzhinji sekuunganidzana kwavakaita ezvinotaura kuti madzimambo ose enyika yeZimbabwe apindire panyaya idzi, especially madzimambo akaita sana Chief Neuso vatotaura chokwadi nekuti pakasarudzwa imba yekwachengera yekwachitine chigadzwa vaNeuso vakanga varipo vakatozviona chikaranga chakaitwa kuti aiwa chokwadi chitine ndiye mambo. Mambo nebiri vakaedza nepavanogona kutaura kuti zvinhu zviri kuitika muno handizvo ndo zviri kukonzera tsika dzedu kuti dziparare. Icho chiri chokwadi kuti tsika dzenyika yedu yeZimbabwe dzaparadzwa nevanhu vanehuro nekuti ndo zvatinofanira kudzidzisa vana vedu kuculture. Heritage inotaura kuti tinofanirwa kuteedza mafamily trees edu. Ndo mafamily tree amakapiwa avainawo avari kusateedzera neurongwa hwavo. Saka chikumbiro chemhuri yekwachivero ndeyekuti isu tiri kuti nzara hatidi, hatisi kuda mbavha nevana vemutoriro kwachivero. Tine upfumi hwedu hwatiri kutarisira kuti vana vedu vachashanda vachizviwanira vachizviriritira vachikurudzira nyika yeZimbabwe kuti iende mberi nekuti tiri kuona kuti development inobva kumamisha ndo kune upfumi hwese hwakatakura nyika, kune varimi, kune zvicherwa, kune zvinhu zvakasiyana siyana. Saka takumbirisa chichemo kuti President Emerson Dambudzo Mnangagwa Shumba Murambwe tibatsirei nechichemo ichi. Vana charumbira vanoma Vice President emachiefs muZimbabwe tibatsireiwo vanhu ndimana Shumba vakare tibatsireiwo. Saka taneta nehuori huri kuitwa naNgezi, Chundu naDandawa nekuti ndo vakapa judgment
iyoyo ichibva pasi pemwoyo yavo. Ndofunga manzwa zvataurwa, asi tisati tavharisa chirongwa chedu chezuva ranhasi. Zvinhu zvamuri kutaura izvi isusu hedu tisina kumboita madzimambo, pamwe nditori mambo so kumarondera uko. Munoziva zvinoitika izvozvo, pamwe nditori chifi nechamba asiri kutsvaga umambo hwake. Ndichanyatsoinzwisa family tree yedu yakamira sei, kuti kwedu tinongofa tisiri vana mambo. Aiwa, ndichazvinzwisisa, asi ndichida kunzwisisa panhau yenyu imimi. Ndezvemuromo chete here ivo president pachavo havanyore tsamba here inoenda kana inouya kwamuri kuti uyu ndiye munhu atagadza umambo? Ini ndakatarisa kumashure uku, president vakapa maisuzu 90 chitatu chemasvondo adarika. Ndichitarisa zvakataurwa nemutungamiri wenyika, vakatoti varivhesa, vambomira kupa mhuri yekwachivero motikari iyoyo, nekuti zvakaitwa kwachivero handizvo asi vakange vambounza tsamba here? Mukutaura kwapresident kunonzi vakanyora tsamba, asi isusu tiri kupokana netsamba inonzi yakanyorwa napresident, nekuti tsamba iyi haina letterhead, haina secretary kana ani akaisa signature, kunze inongonzi yakanyorwa napresident. Kana kuti tizive kuti uchokwadi hwawo huri pai, tingatokurakidza mhuri yeZimbabwe mukaona tsamba iyi inonzi yakanyorwa nemutungamiri wenyika 2020 21 May 2020. Handiziviwo vakashanda mumaofisi emumatungamiri wenyika nevagari vemhuri yeZimbabwe kuti ndo zvinonyorwa zvichiitwa tsamba here zvakanyorwa zvichiita pano. Uyezve zvinoratidza kuti president havanganyore munyoro wakadai wokunyora chirungu chotati with immediate effect mambo awandataura ndichengera. Ipo pasina kana family tree, vasina kana mhuri yekwachivero yavakagara nayo pasi vakapiwa umbo hwakafanana nehwavakaisa patsamba ino inonzi ndivo vakainyora. Ndakakuudzai mhuri yeZimbabwe kuti inini zvine politics ndinotya, handidi, hakusi kwangu. Aiwa, maita basa nekuuya pachirongwa, naizvozvo handina zvekuwedzera kana zvekutapudza. Mazvinzwira zvataurwa nevari pano. Tichinge tawana mukana katoda kuti tinoshanyira vacho vari kunzi ndivo mambo, kana kuti vari kuzviti ndivo mambo, tinzwewo divi ravo, tinzwe kuti vanenge vachiti kudini nenhau iyoyo. Asi pazuva ranhasi regedzai timirire pano. Andrew Neshamba ndiro zita rangu, uyezve kusubscribe kuDrewmas Media ndiko kwatinokurudzirai nguva dzese. Ngatsinganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupa ilisali. No.